chakatipa kuti titore mutumbi tinoisa kumusuwo. Araba kutaurirana newe. Iwe asvika wanotora wamupa bhodhi kuti chitora kaiwe handi munhu avhima mhuka yake anodla. Wamuri kuti wakanaka ndewe kuti aurawo here. Ngaurawo yo. Mfana yoda kaurawa. Munhu wacho akanogara 3 days, akasungwa akanogara 3 days. Vakanobhadhara mari. Akatobuda. Zvekuti mapurisa nezuro paakauya ndakatobatwa neukasha. Kuti muri kuuya kuzotimanikidza kuti mbunyikidza kunotora chitunha chedu kuvanhu ava. Asi vanhu vakatengesa zvinhu handiti vachinobhadhara kumapurisa. Kwamuri mapurisa ndimi akatopiwa mari mukaburitsa munhu. Se munhu ari panze iye akauraya. Panapa vakazoti mbunyikidza kuti chinda motora chitunha chedu chikati chitunha ntori. Timuti anozokonzeresa kuti tipare mhosva tisina mhosva togona kuzouraya. For the purpose of tracking and recovering your stolen mobile phone handset, LK Cellular Connect Zimbabwe is here to put back a smile on your face. To enhance mobile phone device recovery efforts in Zimbabwe and deter the user of stolen cell phones, all you need to do is to find your IMEI number on any phone by dialing *#06# and store the 15-digit number somewhere safe. When your phone is stolen, notify the police with your IMEI 15-digit code, then bring the police report to LK Cellular Connect Zimbabwe. Tracking locally and internationally is our everyday business. Remember, for only $1, we can keep safe your IMEI in our state-of-the-art system by registering in advance your mobile devices with LK Cellular Connect Zimbabwe via our website. For more info, call our help desk at LK Cellular Connect Zimbabwe. Our business is to combat smartphone theft in Zimbabwe.